pane mudhara akandoona ndichitaura naye taienda nematraction kumarori matraction kunolodwa timba vanditi munhu wangu warutaura naye pashopa kuti ndezoti ndiwe muridzo pashopa cho ipapo chichi anga ruda kutonditumidzira akaona ndaiuya everyday ndichidzoka akaita kuti masteri tumira aneka shopa vandazomuri munhu wanga warutaura naye unomuzero ndikati zodazanozindungendunge zvandoita kuti ndakazoti yanzi in'anga so zvaisi n'anga ndozvandakaita so zvaisi n'anga unoita zvemapipi ndikati mapipi noung'anga zvakasiyana pa zvikazokaenda waine dambudziko rako riri kukunetsa serengere remumusha haakubatsiri asi ukaenda uchiti ndoti ndingafe mangwani ndoti ndingabuke basa ndoti ndingarohwe nemheni ndoti ndingapengi unokubatsira but ukaenda uchiti ndine mwana ururwara urudoti haakubatsiri but ukati mwana wamuye ndudoti mwana yaasonditeerera vairi mwana wamukoma ndudoti mangwani chaikanoswera mangwani one time uri kuona kusiyana kuye ndobvunzo wakaurubva kuti hama ini ing'anga here kana kuti mapipi uri kuona mastatements acho kusiyana kwezvinoita kwasai zvakare mhuri yezimbabwe zita ndinonzi Tambo Mutseriwa ndakamirira Kunashe TV. Nhasi tatiti kuigirei dzimwe nyaya kuchimani mani uko kwataenda kwaChief Saurombe tichinonzwa nyaya dzinotaurwa mudare raChief Saurombe. Tinokumbira kuti musubscribe, mulike nekukomenda our page. Thank you so much. But takazozvizwa nepamberi apo azotofa kuti kwakaita queue yemota dzakadzika kwake ndunge kuya vanhu vari kudzosera maduma chini kazi haiyei tazoti kugara mari chini wanga akatipisha hapana wanga akabatsirwa anhu anga akapiwa fana wacho aripo mufanhu wacho amba naye akataura kuti akatobuda kupe machizi ndine rainzi jabuya ti ndiaitoita makondani ezimbo nezimba nene iye waitoita zvokucheka timbo asi babacho ane mbiri yaisvika kuno Europe states kuna anhu aikura ndega but iye mwana wacho waipona nekucheke pap tichilota pap tikati ndakakuona iwe uchizi watenga wabvapashaika mudhara ahambati mukati iwo kuseka dzaaneta iri ndunda zavo zvetivi ndikatibotiuzwa zikazimeshamanadanuza rutora mari tikati saka zvinhu zvacho zvikati hapana wakaijutwa hapana ndikuzvirasa rupisa zvinhu so zvimwe zvinhu munongozviita ani dzacho ndo vanongati munochikamu chichikoshesa chividio iye akaita zokuta kuti o mwari 9 years sasaita otobvisa siya iyo ndakatobvoma manje 6 months zonzatasa ndikativo hazvizokuti ndikazi hapana aingopiwa tunhu kati mabhodhoro acho pamwe ndingaindonhonga voisi pamarasha netsono reshizha remusekesa zvochekwa mumafuta unaeoziko ndikasaka zvikazi ndinongokanya zvabhodhoro zvacho zvisotsino masimari ndakatanga ndichizviramba but vanhu vacho varoramba vachiinsista saka ndakazotongoti apa pane mari unongoziva bhazi mari runetsa saka ndosaka ndandirutongotora vanhu